Ndinotenda sekuru. Ndifunga ndo ingati twendera mbena ine kumurapandika. Ndizvozvo sekuru. Saka chadedzwa toenda tunogara. Ndizvozvo. Utaura naye apandika. Ndinotenda. Sodedzwa aenda. Ndinotenda sekuru. Utaura naye. Amemberi. Makadi. Sipo makadi umkomata bvu. Right nini kuti kake chipiri tichisangana handiti patakasangana makazouya kwasekuru tasvo muchere munge vabvuma kugamuchire kuti ngauye muzukuru wangu timboona zvakamira sei. Zuva ramakatanga kusvika zvakasikonzi chiina sekuru? Zuva randakatanga kusvika tipinda mudare sekuru wakatibvunza wakati chiko chandisa muzukuru ndobva ndavatsanangurira nyaya yacho mamiriro akaita eurwere sekutsanangura kwandakangokuitai kuya ndizvozvo sasekuru vanoziva nekuona kutaura kwavanenge vangoita iwewe sekuru vakanditi aiwa muzukuru ndinokubatsira ndinokurapa ndobva vanditi ndiende pane vamwe sekuru vakanga vari panze vanoita zvekupa mishonga yekurapa saka ndakapuwa mishonga yangu inokwana kuita mina yandakanzi ndinoshandisa kumba nemashandisiro acho saka ndakashandisa zvishuwa mishonga iyoyo kwe5 days ndichishandisa kekutanga ndakachaya ndakangoti ndakachaya same course kuri chiri zvimagodo zvenhoko dzakaita kubatana dzakaita ngechicheni so dzakangoita kubatana dziri nhoko dzakaumbana ndakachaya chipo chekuti dzakada kutozadza kana kuti hafu yechibhaketi kuti chemba yese yakada kutozara zvokuti zvakatonetsa kuti koniko zvinhu zvinobva kupi nzvimbo imwe chete ende kudya nasingadye zvakawanda asi zvakabuda mudumbu mako ndichizonwa futi zuva remangwana ndakatanga kuchaya zvinenge zvazvishoma kusvikira ndakuzochaya mvura chaiyo ndakunyazonzwa kuti mudumbu hamusina chirimo tizopedza 5 days takabva tadzoka futi kuno tibva tasvika pane pandakagara pana wamusekuru wandakarifewa futi papanapa ndobva watipa futi mumwe mushonga tikatonwira panapa asi waibvunzwa kuti ko zvinhu zvacho zvaasei ndichavatsanangura kuti aiwa zviri kuita sei zviri kuchinja asi chasara ndichakati ndobva kandipa futi mumwe mushonga we5 days ndobva ndadzokera ndobva ndanonwa ndanwa kudaro ndakazoti pandakaenda kuchimbuzi ndakangoita tunhu kuti shoma tukutanga asi kumwe kwesoko yange yatsvina yakanaka ndodhere kutanga nechipiri ndikaenda futi ndikaitawo futi tunhoko asi dzakanga dziri nhoko dzisina kuomarara sedzaiita pekutanga dzekutanga dzakanga dzakatomarara kutange dombo idzo dzichibva mudumbu zuva rechitatu ndichiitawo futi tsvina yakanaka tochiuya nezuro pandakauya kunoku ndakatoenda kusango ndikanoita tsvina yacho futi ndakaita tsvina yakanaka tochiuya kutamba kwaita kunoita munyama pese zvava kutoita kure nekure kutoti ndinotokangana kutozva kutoti pane zvambe zvichiitika handiti kusvikirawo pane nhasi handiti saka ndingakuti ndomamirira zvakaita panyama dzangu asi ndichitaura ndichikomenda zvese kusvika nhasi ndikuona kuti change yawepo zviri kuchinja zvangosarawo apo neapo sezvinhu zvingane nguva asi ndotarisa kuti zvinoita zvinoperesesa zodzoka kwataita masi sekuru wemunhu ari sei muzukuru? Muzukuru ari kuchinja zvekuti semaonero atiri kuitawo nemaonero ataita sepekutanga tiri kuona shanduko yakakura chaizvo nekuti chanyanya kutiratidza kuti muzukuru akurwara miri wake
aitanga kuperezeka nekuti zvichazwa kuti chirwere marwariro akuita ichi chinorerutsiwa nekuti kana vazhinji vaiona nekupera nekuonda chete kuti munhu akuita sei nekuti marwariro avo asi marwariro ekuti vaiona iwo kuti munhu akuita sei ari kurwara zvakadai asi vaingoratidzwa nyama padzichitamba dzichiita sei asi izvozvi hapana pauchatiratidza kuti apa kuita sei wakungozvinzwira kurekurewo munyama mani mawo asi kumaziso kwedu zvatichakwanisa kutoita sei simaonero ataizvita sepakutanga uye nemaudziro avanotiitawo waiti wakaita tsvina pamwe pacho waichengeta vachitirapidza saka ine ndiri kuona kushanduka kwakakura handiti rimwe dambudziko kana kuti chichemo chamakandipa pandakauya ikoko rakanga riri dambudziko remari dzematare kana mari dzekuti murapwe kwamaienda nekwamichazenge muchida kuti muende muchiuya pano pasekuru tasvo makabvisiswa mari zvinoda kutaura chokwadi chakanaka pano hatina kana hatingotauri zvemaziga ariko kana 1 ziga takabvisa kuti tikwanise kurapwa takarapwa pachena kusvikana nhasi uno zvese zvikuitika zvikuitwa pachena hapana chatakanzi tibuditse kana tichiite sei kana kunzi mutengereza chai hapana chatikatei tiri kungorapwa edu imari basi kubva kumba chete kusvika pano tikurapwa pachena vasekuru kazhinji vanenge vari mudare vanozopa vazukuru vavo mainstructions ipai muzukuru wemushonga murape isusu muri kubatwa sei nevazukuru vasekuru vavo vari kukurapai vatinoti mapharmacist kana tichitaura isusu munogona kutaura imi mambemberi imi ndimurwere muri kubatwa sei nevarwere vazukuru vasekuru panapa kana titori panapa kapo soda kwatakaita nezuro tiri panapa panapa tinotonakidzwa napo ende mabatirwo atinoitwa nevanasekuru ava anotinakidza vanongotibatawo sehama dzedu ende handina chandakagoona chandikati ndingachiti ndakabatwa zvakashata tinotofila comfortable kana tiri mucomplex vasekuru tasvo handiti izvi ndiri kubvunzira kuti kana paine zvichemo sekutaura kwandaita handamaza muchiti sekuru vanenge vari mudare havazivi kuti vazukuru vavo vari kubata vazukuru zvakadii pari panze apa imimi kana musina kuzobatwa zvakanaka hamuchachema kuna sekuru kuti sekuru hatisi kubatwa zvakanaka nevazukuru maakuenda kusocial media saka ndoda kuti kana zvichemo izvozvo zviripo kana musiri kugutsikana nekubatwa kwamuri kuitwa nevazukuru vanenge vapiwa mainstructions nasekuru mubva manditaura inini changukutakura shoko ndichinoti sekuru vazukuru venyu vari kurapa vanhu panze vamuri kuti itai sososo havasi kugona basa aiwa vanogona basa nekuti vanhu vanoshanda navanhu zvakanaka inini ndo zvandakaona kusvika pandakatanga nonga izvizvi raviki rechitatu ndichisvika panzvimbo ineyi ini hangu hapana chandakaona chakashata asi kuti vanhu vanotofadza vanhu handiri kuti mukatonzi takupai mubhedha garai pano munotobvuma aiwa panotonakidza munotokangana kuti muri kurwara handitika no pakanaka regai tinzwe mainstructions kubva kuna mukoma varida kumbokudhoza yava tinzwe kuti nhasi chikamu chakamira sei mushonga utanzi tikupei nasekuru tasvandiri mushongawo zvaunoita kana mauno munono muchisanganisa kuti hatisazogarire pasi then kana mapedza kuuno tichakupai mvura inodzira kure kure yekuti muzwa iri bhaketi riri pasi ibhaketi kuti kana manzi maada kuutsa unozorutsira bhaketi mushonga unobetsera kukirina system sinotaura kwakaita sekuru kuti muviri wenyu unofanira kugezwa kuti muite zvakanaka nditi sekuchinja kuita miri wenyu saka tichakutambidzai mushonga udzeni mono wedzerai zvipotswa kunyanya kune vanenge vakashandisirwa mushonga yechivanhu nekuroyiwa samaitikire sezvamamtidema kusikuda kwamwari saka mushonga uyu sekuru vakaunza kuti unge uchishanda kune zvirwere zvakafanana naizvozvo uchiiswa chero kumweoshanda kubva mumabhonzo kusvika tongoti nzvimbo yese muviri wese wemunhu ndo basa rinoshanda mushonga iwoyu unopedza dambudziko iroro unovava nditi saka musadzo chamunoda kuvaviwa kana kurwadziwa gona nekupona kana kupona
wamujera ukana ukaunzwa zvako vangonzi kakakaka plus avafamba kwakawanda hanzi ndakaenda kumaprofita 27 ndakaenda kun'anga 11 maprofita 27 maprofita 27 saka nezvavaipiwa iko kurangarira vari kurangarira handiti n'anga 11 zvipatara havatauri vatsika zvese zvemuno marare nezvine mbiri yekunzuu saka zvemushonga izvi aijaira vabereki vemwana akashaya munoziva nhamba dzavo here ende vachiri kuenda kuchechi ikoko okay kusewe asina kuita ali pamberi penyu machembera chete mudhunde oyu murasta oyu anituma rasta muprofita covid chingotanga ndanga ndaenda kuzambia ndobva ndabva kuzambia ndobva ndaenda kumozambique ndakuda kuti ndizodzokera kumozambique ndobva ndanga south ndaenda ndaenda kuzambia ndaenda kumozambique manje handisati ndabva saka musati makatanga kurwara 2019 2018 ndipo makatanga kurwara zvanga sazvanyanya kuita sei 2019 yacho wakatenda kuzambia ndaita ndichombofamba 2019 acho ndaita ndimbofamba kuzobva 2020 manje saka pesa apa mairi ngotraya kuti kubatsirwa zvisinganyatsokuita aiwa kwete kubatsirwa utobarapiwa vakaenda muzvipatara kana chipatara chakupedzera chakunyora kuti this is spiritual ndavanyakukadhira munokaranda this is spiritual because wangu wanditesta matest anosvika ndakateswa 5 karanda ese manegative ndikaenda pared cross kupangabhana manegative ndikaenda parenyarwo akati manegative ndikaenda kuarondi hospital manegative saka matest andakaita sofa ndakaita matest 14 apangu now shit
paese ende uchiti ukabva kuchipatara unotorai kumuprofita profita aitadza ubva waenda kuti kun'anga zvichiramba zvese tidzoka kuti kuchipatara pamwe vogona unenge wanove unozaza kuti woita sei neweti yako unenge uchinwa havainawa zvifungo zvakawanda zvawaiva makanwa weti zvawaityiswa zvakawanda sekuru omarobati taura asi zvinhu zvacho kasi zvinobudisa musoro kuti musi wandinoti ndakufamba handifari unofara nemusodzi unotadza unyaziva kuti ndinijaijai miri unoita miri unorema hakupepuke wozi pese tikasvika tamba apa tinoita kuti hazitambi nzvimbo 1 unoona kunzwa pa5 pachitamba hapari kutamba ozi hapari kutamba ozi hakusana kutamba osoro kutamba hapari kutamba saka kadai chiri munhu acho anorapa kumuti umunongedza kuti apa kama kadai chiri iye wanobvisa vaiva handiti anotadza kutoziva kuti ndobvisa papi ngozi miri wese weitasi watamba ende nguva yacho hapanotamba haparwadzi hapatongorwadzi kana saine kurwadza asi zvichingopera kuti zvatamba ubva wanzwa pain miri wese nekuti zvatamba miri wese zvimwe chete nomudumbu macho mune muchitambo zvibva kuno zvienda kuno kune musaidi ibva kuzvienda kune musaidi ibva kuzvienda kune musaidi ibva kune musaidi saka mambofamba kumaprofita pamuchivaudza nezvezvitamba iyo vaiti zvichii mumwe nemanda zvacho mumwe anosvika iwe unosvika okutaura zvakutaura nditi zvinenge zvitori opposite asi manje iwe semunhuwo unenge uchirwadziwa hapana paungazoti wewe zvaatitaura zvisiri zvakachegedza ndibve ipapo wakuchitomuudza iwewe handiti wamuudza iwewe iye akutoita senge zvinhu ndiyaona zvinhu handiri muno zvinhu ndo maprofita akawanda mandakafamba inini ndo makawanda imomo nokuti pamwe unototi anokuudza zvimwe zvinhu unoti zvitori opposite izvo zvinga zvekutotamba wakatomuka mpaka zvikutotamba asi kuti azionazvo akutokudza zvimwe zvinhu wokuti ndasvika une problemu yekurwara bva tindaona maoko enyu nepfuma asi chamunobata achioneke zvatochinja akutokudzawo kana toti islogan yemuprofita zvipfuma da kunamataurisa mboko renyu rifambe zvakanaka zvakaoma ati zvinhu zvaitotamba pakirawa ipapo zvitotamba asi munhu azviona zvitotadza kuzoziwe zvikuenda bupi chikudzana unozokurukura upenyu handiti tinotenda nekutenda mudzimi yenyu naMwari kuti masvondo matatu amatanga kuuyawo panapa muri kutaura megemi kuti pane shando aiwa ende tikutotenda kutoti ndokutopera kwazvatoita handina futi kumukwa ndichafungidza kuti zvichapera kutotenda kuti zvatoperera pano enough is enough nguva yekutambudzika yakaita sei yakapera nekuti chakaita kuti inini ndizombofunga pfungwa iyoyo yekutekedza ndifambe ndakadai pfungwa iyo yakabuka saka ndinotenda kuti ndokupera kwazvaita ende kubva mauya panapa hamusati mapinda hatingati matare nasekuru kuti vatange kutsvaga kwakabva nedambudziko kana kuri kubva nemhepo yacho iyo aiwa hatisati tapinda vana chavati watanga nekuti sekuru vakataura vakati nini toda kutangana kurapa zvekutaura chazoona mashure vakuita sei takuzotsvaga kuti zvakabva kupi takutsanauta asi chekutanga da kutangana kurapa zvino imimi semunhu wenyama tinoziva kuti kazhinji patinouya kumatare ka chinhu chatinonyanya kuda kunzwa ka muroi wedu kuri kubva dambudziko imi masvika manje panapa sekuru tazvobva wati zvichida mamambonzwawo kana nembiri yavo kuti sekuru vanodai wobva asvika wobva kuti muzukuru memberi ini ndoda kutanga nango kurapa zvimwe tozotaura uyu makanzwa sei ndakanzwa kufara chaizvo nekuti zveshuwaka nekuti ukadaiwo kutanga tsanangudzwa kana dzimwe dzenguva futi paunopuhwa zvekuti ubatsirike hakukwanisa kubatsirika nekuti unenge uchifunga kuti
iye munhu uya akambodai akazviitira saka izvo futi zvinoenda kuti iwe utadze kupona saka ukatanga warapwa unenge wasimbiswa kana chero ukazozvinzwako zvinenge zvitonakana nebasa rese nekuti iri basa rinenge wakutisira kunani kuna iyo sekuru ndo anezva maitira anoita asi iwe chekutanga kupona sezvandakaiona ene mishonga makaipiwa kunzi endai munoshandisira kumba muri kunyatsoishandisa chaizvo chaizvo noti vamwe kazhinji panapa ndo pavanoshandisa ende inenge chivava asvika kumba uku wotanga kuti hai mishonga yasekuru kai ndaitadza chokwadi cho sekuru ndofunga inini ndakasangana mvura inopisa yainditambudza okay asi ndakanzi ndofanira kupiwa chopisa chichichi ndochinwa chese chopera kwe5 days asi mari musi watazoya kuno mushonga wangu wapera a day before tiya kuno nonga ndakatomuka ndikati kuna adzimai inini munozwa ndisikadi kunwa mvura inopisa asi pane ichinonwa mvura yemushonga uyu wandakanyasa kuti ndinwa ndakutofarira mvura inopisa imbondisireyo kape mvura inopisa asi mushonga wacho wakanga watopera wanga wapera nezuro wacho ndakatoti ndatojaira mvura inopisa ndipewo chi ndipewo mvura inopisa ndobva tondisa zingapure mvura ndobva ndatomwa nezuro asi mushonga wacho wanga watopera kuti zvatomurupa unwa mvura tichibudikidza nekurapa wandikuti handireva aiwa ndinotenda izvi tiri kubvunza zvichiitirawo dzidziso kune vamwe nekuti vamwe vadangu mishonga ida kudyiwa vari pachipatara kungoenda kumba chete imi mabva panapa hapana kumweri kwamakati rega timbofamba futi timbonowedzera seipapapa kutanga kwatakaita panapa ndinodaita kuti panotone wana madzibaba vaimbotishandira kumashure kwese kuna adzimai chaivo ndakatoti adzimai iye zvimwe mamirira zvakaita hatisida kuti tisanganise zvinhu kumaprofita takaenda vakaita zvavakaita saka isusu zvinezvi ngatimbomire nechinzvimwe chete kana chero kunopfugama patinhasi hatifanira kuenda kunopfugama pamuprofita nekuti hatizive kuti kupfugama kwatinoita zvichaita kuti zvivhiringidze kuropa kwatiri kuita saka isusu ngatimbofokasechi nechinhu chimwe chete chekwasekuru tazvo ndo ine mashoko andakati ari mukadzi wangu iye akatotozvishuwa ndofungawo kana iwo amai vangu vana vasekuru vangu vakataura saizvo zvokuti iye zvine imbomira kubata chimwe chinhu fokasai nechi nenzira imwe chete yamatora ekwasekuru tazvo toona kuti zvinomira sei ndatendi ko pari panheri iye zvinezvi pachikafu ndawedzera nekuti ndasingadyi chikafu sadza randaitodya chero rekamwana chero chero asi ezvinezvi ndawedzera ndawedzera nekuti ndakubudisa tsvina yakanaka because apo ndaibudisa tsvina. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Baba, dambudziko iri kana muchirangarira rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga musi wa 16 September 2018. 2018? Rakatanga pakati peusiku tingati 2 AM. Iri Friday. Ndichizofuma ndichiuya kuno kwaRarare. Mamuri kupi baba? Ndanga ndiri kumusha ndakatorara kwamureo. Saka ndakaita zvokuvhunduka. Ndichiita senge ndarohwa saidi yeriboshe. Ndakatoscreama ndobva ndatomuka ndobva ndagara pasi ndakabata saidi iyoyi ichindirwadza. After 10 minutes pakatanga kudzikira mbichana ndobva papora. Sokuti kana adzimai vangu avo ndanga ndakatorara navo handambovaudza kuti ndowo chitiko chaitika. Saturday yachona iyoyo ndakatokwira kombi ndichiuya kuno kwaRarare kubasa. Ndasvika ndiri murodhi ndasvika kwaBhora uko ndakatanga kuzwa panhu paya kutanga kurwadza futi. Ndobva ndakatoti kuinga panhu paya ingapinge papora wani nguva yese 4-5 hours patopora. Ko pakutanga kurwadza futi chachi
pakatanga kuita peni sei yaitika zvapatanga time yachona iyoyo. Ndichifamba kombi ichifamba zvakatanga kufamba nemuhura kuda kunzwa kuti zvofamba nemuhura zvikuya kuri kurudyi uku ukwanyarara uku zvakatanga kurwadza futi sepeni iyo yenge ichirwadza uku kurudyi uku. Ndichingoshamisa ndichifamba kudaro zvakatanga kudzokera futi kuruboshwe. Saka ndakasara ndozosvika kuna 40 ndichizodzika kombi zvakanga zvakutongochinjana zvichi zvikaenda uku zvoenda uku zvoenda uku zvikaenda uku kune kwakanyarara zvoenda uku kune kwakanyarara zviita kupesana kudai so. Nekufamba kwenguva ndichibva ndasvika kunokumba kuairport ndobva ndasorara zvakatanga kundirwadza zviita semaitiro akadaro iwayo. Ndobva ndaita 1 week zvichirwadza. Ndobva ndakazoti tekedza ndifone ndaadzimai wangu nekuti nyaya ndakasangovaudza. Varume kashoma kakuti kangonzwa pakarwadza tinomboshingirira. Unenge uchiona mumwe wako mararamire anoita kuti anozvitambira sei. Ndobva ndazovafonera ndikati amai uyai kuno. Uyai kuno kwaRarare izvo nhasi chaiyi mari munaye basi. Ndobva vakati ndogoya kukoseko makabva kupi makabva kuno kusondoneri kwamboita sei memashanda nguwai. Ndikati pane sepresident ndakasongoshandoka basa kana ndakangotengesa ndobva ndangwana mari nokukasika. Saka ndizvo zvada kuti mutase mutore kuno. Asa vakauya vaine kupokana ivo vakanga vatenda futi kumarondera kune mukoma wavo vairwara. Ndo zvakangoitika mazuva mamwe chete wayo vachibva vazouya kuno vandasowatsanangura dambudziko iroro. Vatamboenda kumaprofita kwatakaenda imomuno muairport muno vatanobatsirwawo vakataura zvavakataura semaprofita vandipo munamato vandashandisa kwe1 week kubva yapera vandadzokera futi ndobva vandipa munamato kubva yapera. Asi tichidaro nekufamba kwenguva nekuti inini ndinoita basa remaoko rekutengesa mutauni umu. Ndiri kubasa ndakati ndaenda kuMbare kunohodha chakangofamba bachasandurwa papi ndobva chandurwa pabva apa ndobva tapera simba kutanga munhu nestroke. Ndobva ndatotipfurugwa so ndakadai so ndiri kumusika uku kwaive nevhito kudhara uko yacomplex JBI ndokazvakaitikira ikoko. Vandatogara kwe10 minutes baba wana wakati wechiko baba chiko baba. Zviri muna 2018 mo. 2018 chiko baba ndikati handambwazana ndangoti ndaminyuka. Ndovazopera ndobva ndaenda ngubasa kwakuna 40. Handakufamba kwenguva 2018 apera. 2019 hazvina kupera. Zviri kungoita on. Zviri kungoita on. Mid 2019 ndakatanga kuona nyama dzangu dzichita kupana imo munyama mukuru. Unongoona pese pachingotamba dai kuti pan. Ndoona kuona panapa onzwa panapa sokuti kadai chiri munhu ukatomuti apa akada kutarisa ipapo mamwe zvakutotamba ndipamwe zvakutambira kuno zvakutambira kumusana mumusoro hapana pasina ndikati nyama yangu yese nenyama dziri secret dzese dzakatamba dzese dziri secret apa hapana pasa kutamba kusvika pasi petsoka. Ndobva ndaenda kuchipatara 2019 takatanga kuenda kwana madzibaba kumusha uko kumusha kwedu ikoko ndakaita mwedzi ndichiendako ndichishandirwawo asi hapana zvakachinja. Tichiendawo muchiwano hapana chakachinja. Ndakazoti 2020 ndobva taenda kumasejari kwana Bhudhura kwana Murehwa zvese tichitraya zvichiramba. 2021 ndobva ndaenda kuRed Cross paKopakabana apo pandakanoitwa matest about ndakaitwa matest about 5 asi chirwere chinoita sei hachina kubatwa. Ndobva ndokama ndobva wati toita sei. Ndobva tamboda kuenda kuArundel kuchipatara icho
chinonzi ndechemadhona chikwaro ndehospital vatanobhukirwa date saka sekurwadziwa kwandaitwa takaenda kuti musi wa 5 September ndobva tabhukirwa date remusi wa 6 November 6 November nekuona kuti manje state yananga ndiri yange siti ndairwadziwa ndobva kuti gomirira kusvika muna November isiri muna September azvimire zvakanaka vokama ndobva kundobuta mari ndobva taenda kukaranda muna 2021 momo taenda kukaranda kuya ndakasati kofuti matest ndakaita matest about 4 matest vaesaka hapana chakaita chakabuda ndobva wandendesa kwanoti wane yanoti anzi kambewo kwanoti kana wachinge waona kuti hakuna chirwere chabuda vanokuendesa kune masista ekuchechi ikoko vakazongopedza vakatora kadhi rangu ndobva ngonyoti spiritual okay ndozvavakanyora ndozvitori pakadhi rangu ndokukaranda vakangoti vakata spiritual ndobva ndadzoka ndotona kadhiro ndotoona makazi achisa ora amaitorai makazi nchiraba ndobva ndagara 2020 2021 tamuna 2021 munana December ndabva kukaranda takasoenda futi kuChiwani kunonzi kunyamapanda border post kunana Musau uko kuna Nyahuku kuna vamwe hama ikoko vanoita zvechiwano vakatirapo vakatitemera vakatipa zvekunwa tikauya tikazoshandisa makosi vaya zvakaramba ndikaenda paovers pana vanoita zvemaherbs yaive hospital yange paovers apo tikanobhadhara mari dzedu atipo tikashandisa zvakaramba 2022 zvichingodaro tienda mumapostori vachingotibatsira tienda muChiwano vachindotibatsira 2023 ndobva ndati ekazanidzokere kuArundale vandadzokera kuArundale kuya bva ndandobatsirwa zveshuwa ndobva wati wanyora zvawakanyora zvawaifungidzira because hapana chakanyatsobatika asi zvanga zvokuti yanga experience yemadoctors nokuti kwabvunza iwo vakanga vakushanda nekadhi rekupi rekukaranda ndovanga vakushanda naro saka ipapa ndikati wakanyatsobata chini ndobva wandipa kuti ndinoitwa matest ndobva ndaitwa matest hai ndobva ndadzokera naro ikoko kadhi rariya 2023 ndobva wanditi isi zvada kutokuita panapa takutokurifeya kuenda kupi parenyatwa kumaphysician ndobva wandipa tsamba ndobva nekadhi rangu ipapo nyama dzenyu pesa dziri kungotamba nyama dzangu dziri kutamba 2022 yeyo 2021 kazandidzokera mashure mchana 2021 papana pandandasiya 2021 munana December ndakatanga kuita tsvina yenhoko dzembudzi kana kuti tingati nhoko tsvina ine nhoko inotodonha 1 yakatorungana iye 2021 na December yekuti ukaiona unenge uchitoti ndeyembudzi kana kuti yefuro kana kuti dzepfuka zvakafanana nezvozvo izvo yekuti yange isingarwadze mudumbu hamurwadze asi kudya kwangu skeri yangu yekudya yakanga yadzikira ndakatanga kudaro kubva ipapo apo kusvika nhasi zvinaye ndikuira sei ndichiri kutongoita nanhasi tobva tadzokera futi yekuhospital yekuparenyatwa pane ndasiyira pai parenyatwa ndakasvika ndobva ndasoora pakukazhuvariti kuya ndobva ndavatadzidza makadzi auna ndinawo ndobva watarisawo madoctors vane zvavandosiwawo icho wakaitwa ndakaitwa ndivatadzidza icho wakaitwa chakati ndakaitwa zvokuti iwo matest avaida kuti vandiiteka vakaona matest achisi akaitwa ndobva wandiposta kumusoro
kune inonzi neuro clinic inowanika maphysiology maneurologist ndobva ndaenda ndandobhukirwa date ndobva ndadzokera ndobva ndasomuona neurology vakanga varipo paka paine mastudents kuuniversity about 5 vakanga vari murume yandaiexamenwa ndobva watarisa kadhi zvanzi chii baba ndobva ndavasanangurira ndobva ndatobisa hembe dzese dzekumusoro ndobva ndakunya trousers muno ndivatsanangura ndozvazvinoita saka vaida kuona twitching kutamba kwacho kunoitika kweyo hamene kana wakazviona here ndobva ngonyora pamakadzi ndobva ndadzokera ndobva ndiita futi matest ndobva ndawandinyorera vandaiva ndaita matest ndaita matest vandatonga mishonga yacho ndakashandisa mishonga yacho yese kusvikira zvapera hazvina kana kuchinja tagara 2023 ndobva takanzwa zvava mugogo vakuru vanogara kuMount Pleasant ndobva taenda koko ndakaenda nayo sekuru wangu vakandiperekedza amai vatasvika kwagogo waye vatatorarako makuseni vatasifwa vakandipa chaizvo mishonga yakawanda about 5 yakasiyana siyana wakati munonoshandisa mishonga yasvika yapera takauya zveshuwa tichishandiswa mishonga yekusvika yapera pana chakachinja tikatozovafoni tikati gogo zvinhu zvaizvachi hapana zvakaita se hapana zvekuchinja zvikanza chimbomirai ndikati ndakapedza kosi yamakandipa zvikana gogo chimbomirai muite dzimwe 2 weeks nekuti kana mushonga wapera unogona kuita allowance 2 weeks ndizvozvo tiona zvino sei hapana zvakaita hapana itorwadziwa manje sa nekuona kuti ndikurwadziwa vanongoti vanongosaina nazvo zvogogo zvacho takazoenda kumwe futi takangoona mafoni imomo vari kuzimuti pako vatipo zvakatipo kusvika nhasi ndo dambudziko randinato dambudziko rakasati rapera zvokuti panotanga kurwadza pakatamba so miri wangu wese unorwadza wese hapana kana paunoti haparwadzi saka time yese ndakagara pese panenge ndikana ndichifamba pese ndechingorwadziwa kusvika nhasi handina time yekuti handirwadziwa because kutamba kwacho hakuna nguva kunotongotamba anytime any minute any second patinenge tichitamba pain inenge iri time iyoyo yapanenge pachitamba haparwadzi alright panenge paita senge zvinoita ropa kana chimhanya nekangunyendekedza kanoita ndo zvapanenge pachiita hapatomborwadzi asi pazorogedza kurwadza zvakurova kuti pese ipapo kana zvakatamba parwoko rwacho rwese rwautorwadza handiti September 2018 patanga dambudziko adzimai venyu vauya makatanga kuenda pamuprofita vakasingobata chii semaprofita vamwe vachona havakwanisa kunyatsa kutsanangura zvinhu zvai zvinobatikana kuvamubvunza handi panewo kutanga iwo vachingotio makashereketerwa ndazoona imimi pamasvika pana ndaona kumashure kwenyu kuine mbwa nhema inge ichikuteerai saka ndikuona pane munhu ari kukuvhiringidzai chero munhu iye ari close nemi pamwe munhu iye munogona muchitobatsirana naye mune zvimwe zvinhu asi ndikuona zviita saizvozvo ndo zvakangotaurawo iyo munhu wacho uyo ari kunzi ari close nemi mubasa renyu here weukama here kwamunogara here kumusha here kana kuti kupi havana kupa bata ipapo wakangoti munharaunda yamunogara alright madaro ndobva mazoenda futi kuchivanhu ndobva taenda kuchivanhuwo vaibata tsanangudzo dzavaibata kuchivanhu netsanangudzo dzaibatwa kumaprofita zvailingana ya zvailingana zvailingana
nekuti kana chero pandaenda pachona ndaiti ndikaenda kuchiwana mishonga yandaipuwa ndikaenda kumaprofita nemunyamata ndaipuwa marapiro acho ndaiona yaifanana nekuti ndaiita ndaisochaya ndochaya kuti mabuda zvese zvimagodo zvese zvaizvezvi zvimagodo zvese zvaizvezvi zvinenge zvakaurumbana zvinoko zvese zvaibuda wotozona kutoti apa 2023 ndenge ndatisiye pamwe pane kwandakaendawo futi kucheche hombe yeMeventia tokuti ndakasvika panguva yekuti ndakabviswa hembe dzese vataenda mutoileti wachitiwo mudumbu menyu makaita sei mudumbu menyu hamuna mira zvakanaka ndichibva ndaita zvekusona ndibva ndandoita zvogoda mudeso ndibva ndaiswa chubhu kumashure kuchechi yes ndaiswa chubhu kumashure ndakadai so vakatanga kundipombera mvura ichipinda nekumashure dumbu riita kufutunuka dai kusvikira ndati mwana handichagona sei handichagona kusimuka ndobva ndanzi alright gwesha imete mutoireti urozi mune mutoireti ndobva ndasvika pachemba ndobva ndatanga kuita sei ndobva ndatanga kuchaya mvura yese yaibuda magodo acho tsvina iyoyo yakadare yenge mudumbu yese kusvika yabuda uchinyatsoona kuti right aya ndo magodo aya etsvina dzinobuda dzedze zvokuti ipapo unotobva uchitoti aiwa mudumbu wangu mageza zvapera asi uchidzoka futi obva kupa mishonga yavo yavanokupa yekuti unopota uchinwa oya usochaya wachaya zvinhu zvachona unogona zvichidzoka futi saka ndo mamiriro azvakaita mati magodo aya nhoko dzakatanga 2021 muna December ndabva kuchipatara kukarana chipatara chihombe ichochichi dzatanga ndanzwa kuti makafamba zvakare masvika kuna nachiremba ivava ngatiti maprofita kana nachiremba vechivanhu vaiti dziri kukonzerwa nei hongu tsvina tinoziva kuti tsvina yemunhu inofanira kubuda zvatinoziva tese asi apa imakuita nhoko sana chiremba sana chiremba futi wanachiremba wechiwanhu waiti makashereketerwa waingoti makashereketerwa munharaunda menyu ndo matsanangura avaita saka nharaunda irikutaurwa kubva pamatanga kunditaurira nyaya iyi 2018 kusvika nhasi 2024 ndo nharaunda imwe chete yamuri kuramba muchigara hongu handi ukaranda vaita matest avo vaita zvavaita imi muri kudzimbikana vabva vanyora pakati kuti spiritual ndo zvavakanyora makanzwa sei ndakanzwa kubatikana nekuti munhu akatondisevha yemurungu kamurungu kechikadzi but kakatry nekuti pakutanga ndakapinda ndobva ndaitwa 2 matest 3 ndobva ndaipinda ndobva andi exam ndobva atarisa matest ndobva aona matest aright ndobva ndichidzokera imbonitwa nimwe test nekukasika ndakatokumirira munhu ndaitwa test ndobva ndamupa ndobva atarisa zvaifunga kuti zvinongonanga zviri ndizvozvo ndobva akadzungudza musoro akati spiritual kunyora pakati ndobva ndazonzi ndete kumwe kwacho futi koko kwamakanzi mende ndokwaitwa munamato iwo ndo panoitwa zvechechi kana iri counseling wachiona kuti munhu unenge wakabatikana ndokwaunoendeswa ikoko wokanzerwa kuitira kuti vanenge vachityira kuti woba munhu ugoda kuita suicide handiti mabva kukaranda kadhi mayatsoribata mayatsoona zvichokwadi kuti imimi nemhuri yese matraya zvanachiremba makaenda kuna Cameroon hapana chakabuda ku Red Cross handiri pana Cameroon paya hapana chakabuda mukaenda kuparire nyatwa hapana chakabuda mukaenda kwarandewo hapana chakabuda makaenda kwana Abdullah hapana chakabuda ndikaenda kwamurewa kwafeshete ndikazoenda futi manje ndakaenda iripo iri muna first inoita zvemahebal iripo pana first nacho chisilindika ndakabva ku iro gore rinei
vakatipawo zvemahebho izvozvo izvo tikapedza hazvina kuchinjawo futi handiti saka takagara panapa baba dambudziko renyu kuchipatara varitadza chekutanga takagara futi panapa dambudziko renyu kunana madzibaba varitadza takagara futi panapa dambudziko renyu kunana chiremba vanoita zvechivanhu varitadza ya tochiti mandakaenda nguva ineyi varitadza handiti but pamakamboenda ngatiti kunana madzibaba mashandisa muteuro pakaita chenji here kuti munogona kutoona kuti mazuva ano miri wangu unogona kuti kana kuti chinhu chiya chichatambe nhoko dzedu dzandiri kuita hadzichabude tingati pakamboita chenji kachenji kaingotiwanikewo hasvako kaingotiwanikewo after ndashandisa munamateyo asi ndichingopedza munamato zvinobva zvadzokera pakare zvimwe chetezvo nana chiremba wachiwana mukapiwa mushonga mukaushandisa mazuva 2-3 zvodzokera futi mukaenda kuhospital ndikaenda kuhospital mupiwa vaikupai mushonga here even vaita matest avo vaona kuti apa hapana chatiri kusangana nacho pane mishonga yavaikupai yekushandisa vaindinyorera mushonga ndonotenga ndaitenga mishonga yacho ndoita zvese senge iyo yetsvinai pane mushonga iyo ndakatanga kupa unonzi paraffin liquid yavanoti inotembenedza tsvina mumwiri ndakati kuparei nyatwa ndakainyorerwa ndikatenga ndikaishandisa ikapera kuarundeu ndikainyorerwa ikapera kuoverspill kunonzi ipe imwe kakakliniki kanonzi kaabantu kari paoverspill apa ndakainyorerwa ikapera tikangoti mumachindatomukangana mumachindamukanganwa bhozi mapinda pakawanda ndatokanganwa asi zvikuramba kuita makaenda kwamambotaura kuti kwagogo makaenda muchinobatsirwa after 2 weeks dzamakanzimirai makazodzokera uku ndakazoita give up nenyaya yekuti pandakashandisa pacho ndakashandisa 1 week pakushandisa ipapa ndakuonana change ndobva ndachizonzi after ndapedza kushandisa zvinhu izvozvo ndavafonera ndobva ndanzi inini ndofanira kuetenga dzimwe 2 weeks saka zvira kuti vari kuedza kuti yo mishonga panoperera mishonga ipapa inenge isati yakushanda pamwe neperiod pamwe ye2 weeks inenge ichikwanisa kupindawo pai mumiri ichizokwanisa kurapa asi nenyaya yekuti pakaita 2 weeks kumberi ipapo ndakabva ndaita give up nekuti zvairatidza kuti kudzokera kwangu kwaitodawo futi mari nekuti mari chaiyo ndazunzika ndakatosvikawo kutopinda mudanga ndikatotengesawo tupfuyo twana ndinatwo tukapera tairaramawo taiti nini tiri kubasa ndichitari basa remaoko adzimai vangu aigara kumusha ende is a hard worker vanorima kuna munhu asingawazi kuti vanoshanda zvoti hamuna kuvarombere tiri vanamati mazuva nonamata uku masikati manheru tinotya mwari kuseka zvangu zvaka kubvunza kwakanaka kubvunza kwakanaka zvokuti aiwa kana kutitiwo mararamiro edu kuti taisunza aiwa takasunza vanoshanda maiwa asi zvinhu zvakasanga kutotiremerawo vazouya kuno ende uye futi takasiya vana vachiri vadiki vachigara vari vega amai vari kuya kunoko takavasiya mumwe vachenga achiri grade 5 mumwe ari grade 7 kusvikira azopedza chikoro chigara vari vairi kusvikira apedzawo chikoro vari vairi saka uchitariswa kana pamba pacho zvine zvinotoona kuti pamba pachona uchisvika sonobuda musodzi unobudisa musodzi kuona kuti zvinhu zvangu zvee zvaenda musango pakutotanga padongo asi musha wataisimudzira waitochiona vamwe vanhu chero taita basa rekutengesa saikwanisa kushandisa mari yacho zvine musoro zvaitochiona chitoramba kuti musha wavhendero
waitozviramba asi pari nhasi manje zvinhu zvacho zvisabva zvagara pasi saka zvakatongooma wazvo. Manje ndiri kuti sekutaura kwamuri kuita kuti vanhu vaitochiva pamusha penyu nekuda kwemabasa emaoko kunyanya kurimwa kwaitwa naadzimai venyu, imi muri kuno muchiita se muchitengesa ende upenyu hwenyu hwakanga hwakarengana. Ndopai pandinoda kuti ndidzokere pekuti vari kubata vari kutivo makashereketerwa nevemunharaunda. Nharaunda iyi ndeipi? Kumusha kwamurewo here kana kuti kuno kwatigere nhasi kuepo here? Kuno tiri vanhu vakangosangana vakabva asi kuno kwakuna dambudziko. Kumusha munharaunda yatinogara. So pataurwa nachiremba wechirungu mukadzi anyora pakadhi renyu kuti spiritual. Imi maedza zviri spiritual hapana chiri kufamba. Saka chimbondudzeiwo insandaisa kupfungwa dzangu toita sei? Inini iye zvinezvo handineti. Hazvirevi kuti iwo wese mandakapinda ndikati ndikavashore kuti vakatadza. Aiwa, vakasusukidza. Asi ndinoziva kuti mune mwane chipo chake kana vari vana sekuru mune sekuru nasekuru wane zvinogara pavari. Kana ari maprofita ngirozigeka ine zvainogona. Izvo ndo zvandakadzidza mukurarama. Saka handikati nini urwere hwepandira hurapiki. Unokwanisa kusvikawo pane vamwe vane zvigona. Saka ndingangoti ndokutaura kwangu handineti. Nedambudziko renyu iri baba, pane veukama kusara kwaamai venyu vagera apa, vanhu vasekuru, vakoma venyu, vanin'ina venyu, kana kuti vabereki venyu kana vachiri kukumba, vamakaenda mukanogara navo pasi mukati iri ndiro dambudziko randosangana naro mukati meupenyu hwangu? Ndinodaro kuti 2020 kumashure ikoku kuma 2024 2022 takambogara pasi ndo patingati takaita meeting tese tikaenda kukaranda veukama. Asi munoziva zvinokuitika mumusha. Mumwe nemumwe anenge achifunga zvake. Saka kuti muzonyatsokuisa musoro pamwe chete kuti muti titi takambonyatsokufambira nezveurwere uhwu tiri kuwana baba 4 varipo izvinezvi. Ipapo ndikanyepi. Hatisati tambonyatsokuti tagara pasi kana kuti tatsvaga kana kuti tese tiri 4 ngatiende kwakati tifambira urwere uhwu. Hatisati. Asi ngoti mune mwana anenge achingotaurwa zvake ataura zvake nongozva zvinongoitika mukurarama. Asi tingati zvedu munowirirana here semhuri yekuti oraiti mukati handei kukaranda munogona kuenda meseji kukaranda ikoko, handei kwasekuru tapfumanei, munogona kubatana semhuri yoita munopinda dare rero muri pamwe chete. Ndisingazivi hangu pari nhasi kuti vamwe vangu vanozvitambirawo sei. Zvinenge zvatopo zvekutoti nekuti pari zvinezvi kubva pandarwarisei papa iwo mwedzi uno nemwedzi waperawo hapana wangu handingati auya kuzondiona kana kuti azondifonera kuti urwere huri sei. Saka ipapa apa panogona kuti tine sei kupindura, ndogona kuti zvinoita kana kuti hazviite nekuti pari zvinezvi hapana munhu andati ndataurira kana chero danho randakatora rekuenda kuredhiyo irori hapana munhu ati auya. Vari kutongoita senge vari kushamisika nazvo kuti ko tiri kutonzwa kuti wakaenda ku. Asi ininiwo semunhu ari kurwara ndinoti inini iwo hafanira kunge vachishamisika. Handiti kana kuti wakashamisika vanofanira kuuya panzvimbo pane munhu ari kurwara. Handiti wochiuyawo ndowatsanangurira kuti zvakamira zvakadai. Asi ndichizvitarisa hangu handingati vanoramba.
handiti inini hangu ndokukonkuluda kwangu kwandikaiti ndizvozvo tinozvikudza ngatimbodaiso ngatimbodzokerai pamuri imimi baba hamuna here chamungatiwo ndakabata nhasi chandikanganisa upenyu hwangu isusu regai titanga tichidaiso isusu tiri varume handiti mazvona tese imimi neni takagara panapa tinoita mabasa emaoko tichiita mabasa emaoko iwayo tinogona kuti chamba rinongoza panharaunda yandinoshanda ndirika basa rangu harisi kunyazodaiso handiti genuinely mufamba handiti kuenda pamuprofita mambo wangu ndauya panapa inini ndiri vhenda inini ndiri mutapo wenhau basa rangu randinoshanda kai rinofanira kunge richiuya vanhu makastoma achitenga asi harisi kukura hamungandipe here munamato mupewa munamato pamwe zvichida munamato unogona kusadhonza makastoma handiti mubva mabuda ngatiti pachivhenda nditi mubva mwana pana imwe vhenda pana furenga vanhu vari kungokona chi ipapo usinda nai furengi achamari inini tese tinoda madomasi kumbari tese towaridza muno muna foni asi vanhu vari kungoya paura uvanza ashamari hazvidi kungogara izvi unobvisa bhutsu ini ndakaenda chi ndakaenda kuna sekuru tapumane ndokundigadzira chi imba maendawo zvechokwadi munozopiwa chi zvinhu zviri open and clear handiti but nekufamba kwenguva manje nekuti zvichida vanhu ava titsanangurire kuti pamberi apa zvinogona kuzoita sei handiti apa ndikuedza kupa semuenzaniso yekuti ndivhure chi pfungwa dzenyu handiti kuti zvichida zvechokwadi pandakaenda kwasekuru tapumane ikwekweka zvinhu izvezvi zvinogona kunge zvadaiso hamuna here baba amai venyu vachiteerera mudzimai wenyu achiteerera kwamakamboenda muchinotsvagawo zvekusimbisa basa renyu aiwa tinotenda uyu mubvunzo wakanaka uyu nekukura kwangu chaiko ndozva zvinoitika izvozvo tine maexamples akawanda akaitika tinoona asi kutaura pamberi paMwari tichitaura chokwadi inini handina pandingati ndakaenda ndichiti kana kuti tai kuti tigone kurima zvinhu zvedu zvekurima zvifambe kana kuti upfu hwedu umba usapere kana kuti vana vangu vagone kuchikoro kana kuti basa rangu rifambe zvakanaka makastoma weka pana fourth ndikanyepa hangu baba ndikanyepi inini chandikatoti inini pari zvinezvi chandikatoti ndakaenda kwandikutoenda inini ndokuchechi kwana madzibaba ndo vanopa minamato minamato yavanokupa vachitiwo idzi mvura idzi aya matombo aya kuitira kuti mhepo isakuteere tizvozvo ende hapana chakaipa ipapa saka ndisingazwa kuti izvozvo kuti zvingapinduka kuti izvozvo ndinowachisa here handiziwa hangu handiti